Panguva ine zvonzi change is coming. Zvamuri kuona nyika yese kuzoti each and every day people that are dying muma hospitals. Munhu unokwanisa kutoenda kuchipatara uri fit but wasvikamo situation yako yava worse. But panguva inoi pari kuonekwa kunzi muchipatara hamuna aiwa ma tablets, equipment aiwa iri adequate, mibhedha and the likes. Pane chiitiko choitika nyika yeZimbabwe kuonekwa kunzi aiwa a popular critic with the ruling party ZANU-PF anova muimbi anonzi Winky oita chiitiko chinoshamisa aiwa kuPANECHAMISA aiwa noti wasubscribe like on the bell kusina muri kuona mapictures aiwa mawheelchair muri kuona kanzi mupilo nekuPANECHAMISA panapa tinoona kuti muH metro mobudanyurwa muchinzi Winky donates wheelchairs to public hospitals. Step by step, change is coming. Winky has started donating wheelchairs to public hospitals. 2 per facility. 1 wheelchair is designated for maternity wards to support our pregnant mothers, and the other for casualty or emergency wards. Little by little, lives are being made easier and hope is being restored. Here is a glimpse of some of the goods already delivered. Ndomasho vanobuda panapa tikuona kuti aiwa varikuda panapa vachitaura pamusoro pechitiko aiwa choitika mumahospitals. Vanhu vachiti aiwa yes mukwanisa kuandamaina zvenyu aiwa change muchiti aiwa change is not imminent munyika yedu yeZimbabwe. Muchaura muchiti aiwa the ruling party icharamba iripo kana kuti vadzvanyira vachamba varipo kana kuti zvigananda zvicharamba zviripo. But kuri kutsanangura kuchidzi muchiona this popular artist a critic with the ruling party ZANU-PF anonzi Winky aita action right now. Ndozvichangoita vamwe vese vachiita action towards the regime. Mashoko abuda panapa panguva ino itudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Mina comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.